pamusoro wepanyechingambo akuchitungamirira musa wedu Baba Mutengazvi, pamusoro wefundisi namari namusecha kwaye mutiimbira zvakanaka pamusoro isangano dzvene raMwari. Ndinokukwazisai mose muzita raJesu, amen. Mufaro wangu womangwanani ano akuenda kumasikati kunga ndiri mutauri wemanzwi evhangeri. Ndinonzwa kuzvininipisa zvakanyanya kutaura pamberi pevanhu vakadiwa naMwari zvakadai, nauye kuparidza haisi yekuva munhu ari nani chaizva, asi inhau yechipo nemukana unenge wapiwa naMwari. Ndoda kutendawo pasimudzwa muparidzi, pasimudzwa newawaperekedza wese wandiperekedza. Thank you so much for your support, and thank you so much Rumbidzai. If you know, you know. Mwari wekudenga vakanaka, amen. Munoziva panobikwa chingwa chimoto kana kuti chimugondera kumusha, mai vangu vaishandisa yeast. Pakazenge pakushandiswa baking powder. Kana chingwa chapera kubikwa, haminoti vanobika makeke vanoisa futi. Kana chingwa chapera kubikwa, unogona kusanzwa taste yeast kana kunzwa taste yebaking powder, asi mabasa ayo munaona. Chikashaikwa mega munogona kungoona kuti chingwa chaita mboti, nekuti pashaikwa baking powder kana yeast. Basa rayo kuti zviro zvifute naika. But kana vanhu vakutaura kunaka kwechingwa, vanhu vanotaura zvaiswa wana fulawa neshuga nezvimwe zvimwe, but chavutisa chaicho vanhu havanyanyi kuchitaura. Zvakadaro nemuchechi yaJesu, kune vanhu vasikataurwi, vasikaitiri pamusoro, vasikapuwi pulpit, asi vachinamatira chechi masikati nemanheru. Vanozopiwawo dzongo wavo fulawa neshuga vana mugoma mandianike, asi pane vanonamatira chechi. Kana vachiziva kuti you intercede for the church of God, I acknowledge you in the name of Jesus, amen. Ndinofara uyo uda kutaura manzwi mumangwanani ano. Hallelujah. Kubata kwenyu kunoshamisa Baba, nekuti muri mutsvene. Kubata kwenyu kunoshamisa Baba, nekuti muri mutsvene. Baba nekuti kumasimba nonga wemunamati muri mutsvene. Kubata kwenyu kunoshamisa nekuti muri mutsvene. Kubata kwenyu Baba kunoshamisa Baba, nekuti muri mutsvene. Baba nekuti muri mutsvene. Aiwa nekuti muri mutsvene. Oh nekuti muri mutsvene. Oh nekuti muri mutsvene. Oh rudo rwenyu runoshamisa chakamire. Nekuti muri mutsvene. Oh rudo rwenyu runoshamisa mambo. Uri mutsvene. Uri mutsvene Jesu. Uri mutsvene. Uri mutsvene chakamire. Izvozvo tinodavira kuti Mwari munorarama. David anoti ndakafara
ngatigarei kuimba yatenzi. Baba wemasimba wose, tine mufaro mumwoyo nekuti tauya kuzosangana nemi. Zita renyu ngarikudzwe changamire nekuda kwetafura yamagadzira pamberi pavadzivisi. Iyemi Jesu Kristo makatidzidzisa kunamata, muchitipei kudya kwedu kwakaringana. Baba, takuona kwakaringana kwemweya wamatigadzirira. Jesu, tamirira kunzwa muchitaura kwatiri. Taurai, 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 isu vana venyu tiri pano, tiri kuda kunzwa chasara tobva taita. Above all, zita renyu ngarikudzwe, evanhu mazita adzikiswe pasi. Renyu zita rikudzwe zvena zvena. Muzita raBaba, reMwanakomana neremweya unoera. Amen. Kubata kwenyu Baba kunoshamisa Mwari wako wewe. Kubata kwenyu Baba kunoshamisa Baba. Genesis chapter number 1, verse 1. Verse number 2. Tarisa muna alipasa ipako okuwa mtaula kututakarongeka. Hallelujah. Tino twakufara shikuru kuparidza tichinobuda mu Easter. Kana mazondo kuda kwenda kumba. Raunofanirwa kwenda naro ndekuti wakarongeka. Hallelujah. Ndakaparidzirwa Easter yese ndikakomborerwa maneti atanga
akusuka akabata. Mwari ngawakudzwe. Tobataina musondo rakateera racho chikuita akarova resurrection rekuti tanga takafa naKristu takamutswa. Unozodei? Sondo rakapera mufundisi ndakachallenjwa the whole week. Zvikazoonawo chakanaka pane umwe. Pele kundoona zvakashata basi. Haleluya we. Kundoona mamiriro awaita takandomira pano kuti wakagerwa zvakanaka. Chindoonawo zvakadini? Ndo zvandakataurirwa namufundisi. Saka pese pandinoona munhu ndaakutraya kuona chakadini zvakashata zvidini naye zvidzikisirwe pasi nekuti Mwari wedu ndi Mwari wakadini. Praise the Lord. Nhasi uno ndauyawo nenyaya yekuti wakarongeka. Hallelujah. Genesis chapter number 1 verse 1. Samanyika anati in the beginning God created the heaven and the earth. Wapabaika fusto. Verse number 2. Dobayasimuka. Dobayati the earth was without form and void. And the actual tenzana matatu pasene nenzimwe cheteyo. Dai paina ticha wechirungu zvaichekwa. Asine kuti ndi Bible zvakanaka zvakadaro. Amen. Saka nyaya yekuchecha haisi yechirungu maningi ba. The earth was without form and void and darkness was on the face of the deep. Ndichikura wanamai vanogona kupfuura uri kugadzira chiro. Iwewe mugadziri wacho usingazivi kuti uri kugadzirei. Kana wapfuura unozi zvinhu zvamuri kugadzira vana Shalom. Wobva apfuura kuenda because mai wachitarisa waona chisina chimiro. Dai ndiri pakasika Mwari ndakasvika asika earth without form, iri void, ndaitwa zviitire yake kusika chiro chisina chimiro. Hallelujah. Izvira kuti void kureva kuti pakanga pasina chakanga chiripo. And darkness rimaguru manje rakanga richitenderera pachiro chisina chimiro chisina chiro. But Mwari wakagara vari kuti ndasika ini. Hallelujah. Mwari wega vakatarisa vari kuti pane basa rakatanga. I have created something. But munyori ari kuti it was without form, it was void. Hama dzangu idzwai ari kunyora ndiyaona kusaita form kwacho, ndiyaona kuita void. But Mwari vari kuti I have created something. Amen. Praise the Lord. Kune vanhu vane upenyu huri void, husina form, kugara havo magariro avanganita nekunitarisa kwamavanita. Dai muchibvunzwa kuti zvine chimiro here, zvimwe zvacho hazvina chimiro, zviri void. Wakandoroorwa akasi murume wacho zvakandoita zvazvakaita. Iye Mwari ari kuti I have created something. Hallelujah. Tobataita fusto. Verse number 2 yoyo. Zvikanzi and the Spirit of God was hovering over the face of the waters.
chirungu chinotitaurira kuti ukaona capital letter musentence is either iri kurifera kune munhu kana kuti nzvimbo. Sandizve ukaverenga vhesi 2 iri kuti and the spirit wacho une capital letter. Mweya wa baba, mweya wa baba, mweya wa baba, mweya wa baba. There is a spirit. Verse number 1. But was in the beginning, God created the heaven and the earth. It was done. The earth was done. Nikaenda turongeka papa. Baba wale kukaunda kuti shato patara. Shato patara. Yana we mjori kuti it's void, it's formless, all the darkness. But unamlari when kuti it is complete. Shaka patara, shaka kwara. Mweya wa baba we. Mweya wa baba we. Creation without the creation. Creating something from nothing. Zisipo bazoa shiripo. No inosoitwa na mnari. Just let us create men in our own image, according to our likeness. Munasina chai nacho. Mariwarukuja have created something, and then through this somebody, Shakapatara, but as no Patara Shaka, there must be something on top of something. She formless, she void, the spirit of the Lord. Hallelujah, church. With the life can seem to be void. Mapulanza upendo wako unaona mtari. Ma resolution zako wewe awakandora muna January na nafuna kutsogera kwa Tarisa. They are formless and void. But I have come to declare and decree. Muvoidness imomo. Formless imomo, the spirit of the Lord is hovering the face of that truth. She doesn't remember, but she onekwa. Iwe eti yakanga toronge, swara kanga limo, swara kanga limo. Wetu wakanga ulimo, shakanga shakopata. Zizi zakanga
matomo zvese changa chandosara. It is the word. Say the word. Mwari wapedza kucreate chinoenhedza creation power kana kuti chinoita kuti zviro zviite nyore kuwapo presence. Let the spirit. Hallelujah. Here you know that John chapter number 4. Yakwana nguwa nasina tukwana. Yekuti wanana matamani wakafanira kumunamata mumweya nemushopani. Mwari mweya wanomunamata wakafanira kumunamata umweya nengai. Kana zviro zvine mweya. Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. As long as the spirit is there, don't worry, don't worry. Sit down on a chair, start creating, start creating. Mweya wa baba, wa baba. Mwari wakaita create. Hatina kuudzwa energy yawakashandisa pa-creation. Hello? Hatina kuudzwa nguva yawakatora pakucreate. But it's not the God creates. The heavens. Verse number 3, musango washanduka. Ndine Bible ndimutara zvemusoro mangu. Verse number 3, musango wanini naye. Then God said, let there be light. Where is the light coming from? From a formless situation, from a void, from darkness. Let there be light. He doesn't mind, he doesn't speak to the darkness, he speaks what he wants. Hallelujah, hallelujah. If you want bread, say I want bread. Iwewe lima hauna simba. Ulikutendelea pakati pesha takasika. Iwewe lima hauna simba. Tinauraya lima kura. Let there be light. And the light was there because God understood that I have the power in the inside of me. If I say let there be light, light you don't go where. You don't go where. You don't go where. You don't go where. It's by our command. It's by our command. We have the nature of God in the inside of us. Don't worry about the darkness. Speak light in your life. Amen. Darkness is not a people direct. Pakazichenza kachiwepo rima atinaudzwa kuti rakaendepi rakarongekareka kusiya kuti apa I don't deserve ndavapataurwa chiedza. Amen. Hallelujah. Don't worry about the darkness that is surrounding you. Say a word. Let there be light. Light. Rima rinopfekedzana rega chiedza chichiwapo. But it's not that. We are Baba. Chesha matiti shemwe masemi. Diako. We are Baba. When the day you land, you not every day, you not me am saying. You are not to me am saying. Could they get a situation? Then worry about Guru. And focus into the darkness. I will speak light. I will speak light. Je ne dis pas la pochette. And God saw the light. It's what? Let there be light. And there was light. Light
Enda to create wele heaven shapana. Jana no kutaura nasu kujiwele kalo. Wakakwanda wakatokare papa. Ulipoi wewe. Automboleka na anointing oil to shake in way. Ulipoi. God has said this is good. You were wonderfully and fearfully made. You need to know the authority to speak light when there is darkness. Darkness rakagonda wote rakari. But that knows what it's babarakaenda. But first degree. Kana shakapana shashika. Jisaka kona shnotelamuka. Jichanda bin, that's not your wife. You always speak what you want. People are saying, Ipaka kufuza utukuda ikunamani. Da isi ndo linye mapepa kuneza. Murikudei. What is it that you want? Saka koneni longa mwiti wei. Da isi siri mari kubatika watu. Da ito peta, murikudei maitana, murikudei. Say what you want. You carry the creation power to say something and it to come to pass. Hallelujah. Murukudai wala wewe mimi. Dai jimbo taiwaleka. Dai shaiwaleka na mimi. Toba danse kapata. Mwari ko bawaita basa kutifaita weka kutifaita kuti mwari wakatendeka no musha misa timini bade pamura upotora chikuru wataka kucreate life yako. If God did it, why not you? God, I want to let them be like, oh no, this is beautiful. What my papa, what okay? That she separated with the queen and the queen and she had the Chinaman here, who would never know the mascot. When no one was in that direction in your life, here, Maranga in the direction, they could plan a shield. I told them to snow the Shashiki, it's a Shanaka, it's a Shaita. Oh, Papa, this is beautiful. When the one at that stage, what okay, light is not enough. I need to create the stars and the moon with the shelter, Kilambe Chilipo, my worship, all out to know this is beautiful. But Apana Mombenemuzi, I need Mombenemuzi with the sugar, she know complete the ecosystem yet. Yo, Mariwaka, Pachao, Wakarongeka, Wakakara, he did it, he planted without any limitation. Once again, there is darkness, once again, there is voidness, once again, there is formless. He did it, you can do it. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Chingoti, let there be light. Let there be light. Speak to yourself, not to shalom. Amen. Hallelujah. Let there be light in your life. When God created you, Muchimuda Pam, Makoropoto, Mangamaga Panamai, Mangamaga. Ephesians and Matrano Tapili. And not we are complete in Him. And we are complete in Him. The head of all principalities and power. That devil is a lie. We are complete. Actually complete. Actually, addition in the subsection. Ephesians, we are complete. Not on our own. In Him. Who is Him? The Spirit. Who is the Spirit? God. Who is God? Jesus. So when we say we are complete in Him, we are complete when we have the Spirit of God, the head of all principalities and the power.
You are complete. Then they go, makakwana manakara. Zakatopatara ipopa. Zakatsora ipapa. Zakatsora without the next person. Wangurauta basire iwewe wakakara wakusitariza wano Zakatsora we. Bati musakangano mwea wa baba. Mangwana ni uchimuka. Mangwana ni jelisa. Understand kuti isi kufa. Alikutendera mbama. Munaza the way to kufa ni. Unaona shinaita ukupa masaye wana wale. Kudai ungakukombereka sura. Kuti awane temperature inokwana kuti utsotsonya kuita. Zai ukaiona kana risina kukomberedzwa rinondoramba riri zai ende vanouya vanoritenga vachirityika zvakanaka kwazvo but rikaitwa hufa for some time unozoona makubuda akanyoka notsotsvonya ende ukada kutira kubika zai rakomberedzwa kwemazuva 5 unoona rashata ribikikiba unozozwa vanhu vanotsotsonya mazai ane zvitiyo zvisati zvasvika mukati unozwa kuti ashata tiri muprocess yekugadzira chitiyo kuti ubiwepo. If you allow the Spirit of God to move upon your life, zviri mauri zvinotanga kutsotsonya munguva yazvo unomuka why? But something that is kufaring is providing adequate temperature. Zvinodiwa zvese zvakakwana, zai rakakwana, zvarinotubuda rakaita rakakwana, charinoda matemperature anokwana anobva kuna mai wacho. Ivo vakakwana, what you need is the Spirit of God. Kuti zvakaiswa munewe zvitange kutsotsonya. Nezita raJesu I declare whatever that was invested in you, ngazvitsotsonye. The Spirit of God. Ureke utenderere. Vanhu vachiona seusina basa iwo chida vaivana. It's just a matter of time. Pane zviri kuitika mukati mangu kana nguva yakwana munoziva shell yezai can be a limitation. Say hello. Chainotanga kuita number 1 is to protect. Inenge iripo palipo ponodewa protection yevanhu vekuchechi nevanhu vaunonamata navo. Baba mugoti vaintinamati, baba mugoti ndinozvigona here izvo, baba mugoti ore zvinogoneka asiita step 1 number 2 number 3 number 4 kozoitika ponoona kuti handichadi advice yaamugoti ndakwana manje. Ndiyo painoona kuti shawi iyi yandichengeta zvakwana, it doesn't negotiate, inotanga kutsotsonya. Ndagara muno zvakwana vakandichengeta zvaita takambolimitika kwemakore nemakore. It's time now. Ndakuda kuonawo zviri kunze, ndakuda kubuda. Shawu yakakuchengeta for quite a long time. Muna matwana mbuya vakakuchengeta for quite a long time. It's high time utsotsonya ubudewo. Iyo nawe kuda kutsanyira. Ameno. Ini kutsanya kunotondirwadzawo personally. Pane vanonakirwa nekutsanya ini. Uya nerequest yekuti nditsanyirewo iwe kai. Tsotsonya kusvika rini uri mushewo. Go out. There is no limitation. Zvinamatire wega. Let there be light. Wakakwana iwewe. Ndotsanyira dzangu negwara nedzekwachi ndoenda dzekwachipiti ndoenda dzekwamugoti ndoona futi moti uri kunamatire iko
Jesu aenda manje. Munoziva vadzidzi wanga wajairaka kuti kana waine nhau dzanetsa vanongotaurira Jesu. Jesu wacho hawaitaurira haendi. Saka wasara wega wakutira nadzo one by one. Saka Peter baada kupinzwa mjeri atotaurirwa message yekuti hakuna na James na John chakatochaya. So Satan zvaanoita number one kukupa reference yenhamo yamuinayo kuti iwe baba munini wakazvizama izvi hazvina kumirira kwete baba munini wekwako wega tarisa mhuri yepanhingiya yepanext fano vakatombozvizama hazvina kuita vanhu anotanga akupa mareference ekuti uri musituation wega unonyatsoona kuti iyi manje ndiyofira kuita paunodeclarwa nadhokta kuti une diabetes unotanga kuratidzwa mbuya dzakafa nediabetes nedziri kusafa nediabetes dzacho dzese kuti unyatse kuziva kuti chauinacho iwe hachina kumira mushe vai. Peter ari mujeri baba wedu makaziva ndinotu pakukwira kuneka ndinotu ama ndinotu o ndinotu haleluya pakukwira kuneka same chapter, Jesus in the church was praying constantly. Church against Peter Makuama. Peter was ndiye waingoita magachana Jesu. Ndiye waifanisa manje. Ndakamba kumtaurira. Israeli Jesu alipo. Yesu zvakumupita pamawani nasi. Church was praying constantly. You are in a Peter. Peter went to Jesus. Peter. Church, what are you doing when somebody is in darkness? Church, what are you busy talking about when somebody is in jail? Kutoya panapa kupa prayer request. Wana wangu wali kundimeza, mnandina matirawo. Church is not praying. Church is talking. Manzwa prayer request ya siku kwa church hii shakauma. Maiwa ya wako watambura wako. But one in Peter's case, the church was praying constantly without stopping, praying for Peter. Who section will be taken? Kurwatano will be taken. Kuchifu will be taken and praying constantly. Pamwenya ya kuti ndakuna kwenda kuchifu ndaita research. Toruma akapotaka chifu yakataka sei. Warume wina matai wao. Walimogere wasoma wakazona kuti tinoda kuti tikure. Waimba wakasangana woimba, woreurira, wapedza kureurira, wonamata woimba. Katiende wanika kune mutawakete muloni hulisa kasika kuyendayo kune sunde ambayo kumana pande wali endayo kwa mita kwa kumeni kwa kumaki
menze bhora basi kunana Manchester United ne-Chelsea. Hazvina kushata. But kana masangana, pray constantly for the church. Tine wakasungwa wanoda kunamatirwa. Tine wakasungwa wanapita wanoda prayer. Kana tasangana kuchipfuuri. Zvinora wachanarelu ekuto vaisoko varume kunaiwo avo vasinga kasika kuendayo kune sundera kema endayo kune sundera azvichareuriki bamazwano muri kuparidza gospel repisi ndikasvika pamwe ndinere rugare pano vangovone vakapinda kundobuda inyonganyonga ngozani vakuru vanga vari pano vakuru vanoziya waita nyonganyonga ngwa peace to you. Above all, shield of faith. Munoziya shield inobatsirei kudzivirira wane kutenda havangopindwi nemapara. Amen. Ndavakabatisa kutenda kwavo. Hallelujah. Ngatibatise kutenda hama dzangu kuti pane zvese zvinouya tinoziva kuti naJesu tinovimba tiri mukundi nekupfumisa. Mukupedzisa zvinonzi put helmet of salvation. Chakaita kuti Goliath arove pahuma paonekwe padiki access na David inyaya yekuti akasino salvation. That's why pakaita izwi kusvika nekumudonedza pasi. If you believe that you are saved, pahuma pako wear a helmet of salvation. Nekuti kunyangwe vanokanda mapara vanoona kuti uyu mwana waMwari hapana pazviri. Pasina kusvika munguva yekunamata takapfeka nhumbi dzekurwa nadzo. Yekupedzisira zvinonzi a sword of spirit, which is the word of God. Chinorwisa hama dzangu ishoko raMwari. Hatirwi nenyama neropa, tinorwa nemweya muchadenga. Chinorwisa isimba neshoko raMwari. Rekuti wakamira pamira pangu noti I am free, I am blessed. Ndinoroorwa ini, ndinoita company iri profitable ini. The word of God says I am fruitful. Zvisinei nekutukana nemunhu ari panext pako. Siyana natete wakapumha uroyi, siyana nanasekuru vari kutaurwa kuti vakadeketerera mashita. Iwewe use the word of God. This is the word of God that you can use as your sword. Kana tafunga kupinda mu battlefield, tinopinda neshoko raMwari. Ayo wadaona matao taiona waruti kasina wa creator life betina matao let them be like taiona we just need to pray. Tayona mama yakana Bali kuna matsana munhu wamara watomotiza Yesu akana
Yesu akanifia. Ubasanda yona ama yakana ama yona iberudo mama kunda yona ama yakana ama yona ama iberudo izwaganire waranga yona tichi waranga yona sitara genda mola Yesu tinokunamata ibaba msala Yesu sita lenyu ijene, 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 sita lenyu rakatendeka. Hakuna limwe sita kunaka kunge sita lenyu Yesu Kristo. Takatwanda mu mazuwa ne mazuwa mukutembera nomukutembera. But we had never find a name like your name. Atina mumonzwa mumo wakaita semi. Atina mumonzwa norondo senza makaita. Tinona mata msala Yesu Kristo. Maskatano yali maskatana. Takatenderezwa nekorera mweyo kurura. Takatenderezwa nekorera mweya mushene. Takafumba mirwa. Tinora ila mukorera inora 2019. Mwaka wekutsotsonya kwedu, mwaka wekutsotsonya kwedu, mwaka wekusimuka tichibuda. Tinoraira nezita la Yesu penyu. Pane vari kubudisa maskatana, pane vari kutsotsonya maskatana, pane vari kuitirwa zvakanaka maskatana, pane vari kuropafadzwa maskatana, pane vari kubudiswa maskatana. Nezita la Yesu weNazareta, we are here to stand on the gates, praying constantly. Kuti vamwe vedu vakasungwa vabudiswe. Tinoraira kunyangwe vari kumusarabani, tinoraira kunyangwe vari kwamurewa, tinoraira kunyangwe vari kwamutoko. Pane vari kubudiswa maskatana, pane vari kubudiswa maskatana. Nezita la Yesu Kristo, nezita la Yesu Kristo, nezita la Yesu Kristo, nezita la Yesu Kristo, nezita la Yesu Kristo. Tinonamata muyani. Pane vari kupfeka iko zvino izvi, vamuri kupfekedza nenguwani yokurura. Tinotenda nezita la Yesu Kristo. Tinonamata, we have a sword in our hand, O Lord, the Spirit of God, which is the word of God. Tinonamata maskatana, shoko benyu kupenyu wenu. Nezita la Yesu, nezita la Yesu Kristo. Kune vari kuporeswa in every prison. We are going out. We are coming out. Nezita la Yesu. Tiri kungu. Kasipore ulira pano mwafu ya shaiti. Yesu wa tikuna pita warume chitewera kasurepa warume udoso wafue wangu kufwangu nashona kudaifiru kana vangu swatuni warume kasika kuendayo pakomana kune sunde lakema endayo pakomana enayo kakune sunde
language yekuti zviri kudini pamweyo yakatangira kuchipfuuri. Waiti vakasangana vobvunzana zviri kudini pamweyo, zviri kudini pamweyo. Pamuri kusangana munotanganira kuti Jesu watikupirai owakupu uri kunayise varume zvokwasi kakupumbura makomana wasoma hanakasika kuendayo vanome kune sunde enayo amatsanuenayo kune sunde wanokuyeridya chimoyo ukaenda kuridya uko kuchingano nanafuno wasinaona wanoita wana wapinda mpaka yomwe mukadzi mune paka ere kuba famba niwo acho pagombana nasi bawe mbuya pingepingeni mwegore iri paseni James ndakaona nemadziso ako shairanetsa zvikasi tora uniform yangu tora uniform zhira ratinoti zhira nhasi rakakandwa pane munhu akari kunetsekana nemadhimoni ndakwenda ndakutsva ini. Why? Because she was a woman of prayer. She never stopped. She prayed constantly for the church. She prayed constantly for the church. She prayed constantly for the church. Kana tasangana tirutanganira kuti my God riri kutanganira kuti tamuka pa WhatsApp chone chichiko tipoti nuka ku informação esse nessa então muito na chini kupimwa kwa bayuthi kawo do somya kala ipatko pa demuchinjikowe unobuna fura yeupenyu wopfu tenets vari kugarika ere pamusizvo kana zvarema ngatidzoki chone chiko pakana gabano kusimbi zaimi chesute karai pachopa namuchinjikowe awo unobuna mvura yeupenyu baba sisi tokazi zviri waremira mazuva anaya wari musituchenisinomira mushi todini mayuthi zvikone chinjiko kubunesi varengu vanonzi nombiwa zvinoita tinosvika chete unobuda pano dapa mvura yeupenyu baba tirunyanyotoro nezvepatirusangana. The church prayed constantly for Peter. They knew Peter akasungwa, Peter ari mujeri, there is no way out, but the church was praying.
Come by here, my Lord. Come by here. Come by here, my Lord. Did you bring up church? Did you do this? You want to put that in the situation? Come by here, come by here, my Lord. Come by here. Come by here. Church Uganda mate. Church Uganda mate. Bitanga surumurwe. There is power in unity. There is power in unity. The church must pray. Just like we know that, Salam will be by Babso. Would you mention how look at the way in one in accord? If the church is divided, if the church is divided, but the church must pray constantly. Church, I never need a feedback. You could have been. My way come tower. 1 or 2 million kilos of tower. Church, you could not matter. Tino could I say? Who are in the pano? Tino could I say? Who are in the pano? Tino could I say? Who are in the pano? Oh, because one letter. Because one other. What did we do about it? What did we do? Come by here, my Lord. Come by here. Come by here. Church must pray. Church must pray. Church must pray constantly. Come by here. Kirozi yakakosvika kuti katya pakati pita dziri kuhope pita wamuka zvoitanga kurota hope zvozi pfeka hembe dzako zvino zvamwana hazvina tsungu mukati paona pita pfeka haubudi wakashambaba haubudi wakashongedzeka dai ndirini ndakazenda ubuditse pita ndichitobuda wakadaro unozopfekera kumberi kubongo 7 nyika kuti vanhu vano vane shemu yako iwewe wangokuseke kuti wanga vari mujeri but girozi inondipfeka apa dzapfeka zvikare sunga bhutsu dzakwedza sunga bhutsu amba ndinokudaidzaishe kuyainapa chechi iri kunamata deliverance iri kuitika yega chechi iri kunamata deliverance iri kuitika yega. Don't wait for deliverance. Yekuda kuona pano chinamatira lezara Jesu kashibesheni tinozozviona zvoitwa pano paturi kuba kwako. Pray for deliverance. Yekwamaichi kuti vari kuba kwavo vari kujeri kwavo ngavadziviswe inzwa izvi vanosvika magedzi ekutanga pane magadhi bhaibheri rangu rechirungu pati pambaine magadhi and the soldiers and panga paine magedhi matatu. Peter anga akasunga ari mucheni but pakasvika ngirozi cheni dzakadambuka dzega hapasiripo pane nyangi pachechi. The church was a busy prayer. Peter ari kudhirivha wanoti vakasvika pazabara hombe racho geti suo hombe racho geti guru rekupinda muguta. Zvakuitwa nevanhu vemazuva ano mainjiniya ekuti wakusvika pamo panoita kunga pasingavhuriki senza yacheka nokusenza panobva pangoti bheu obva wapinda yakatambika mujeri iyoyi. Peter akabatwa nengirozi yababa geti ranga rakasungwa nemakii rakavhurika rega
pasina excuse me. It's why kana Jesu akufunga kuita zviro zvavo hawana pamusoroi, hawana protocol, hawana zvinoita here, hawana aiwa panoita here apa tichazoita nani, ndinoonani kuti ndisvike pari. Kana wakuita vanotongoita, hawana pamusoroi, hawana excuse, inotongofurika rega. But the church must be praying. Iye Peter wacho unoziya kwekwedu paanoona asunungurwa, munoziya aona kuti wadhiliva zvinonzi zvakaita seanoroda uku kune mimi simi zhinji zvinogara kuna sengu vaye only if you believe with the power of God. Don't worry, there is work in progress. When you get on the bus, amen, hallelujah. Sinasa imwana baba, kutipila baba so komana, pantima wa komana apati, chikitali patanga, and I'm more intima, and I'm more intima, and I'm more intima, and I'm more intima. Unosia, debate to your way to Munosia, the guy with the Ogona road to constructor. Fatima, Rumbe, Fatima, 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 Fatima. Ukona rumba taka my helmet. Wachila. Azira kuti chemi yako yaitwa delete ba. Ukona pakatola kuti the top. Kuna kuti your time is coming. Just wait. There is work in progress. Hallelujah. Don't worry, there is work in progress. There is work in progress. Wakarana ako
kuchita seusiri kuziva kuti where should I start. Magedhi akavharwa, Jona akatouraiwa, wana James vakatouraiwa, koininiwo Peter, don't worry, zvakarongeka. The church is praying. Iwewe believe in the Lord, you will be delivered in the name of Jesus. Believe. Kana wadzisimuka ubuda unaona mambo wana tauri kuti bami, it's time to go. When it's time to go, it's time to go. Kana deliverance yasvika inoda effort yako iwewe. Hallelujah. Ndinozaida kutakura Peter. Inoti Peter sunga bhutsu. Peter famba ubude. Amen. Hallelujah. Ari mu situation yake kafamba ubude in faith. In the name of Jesus. Kana wina situation yako is taken. Buddha wake up, Buddha that tomorrow marry. It's time to go. It's time to go, my dear. It's time to go. It's time to go. Takamiriwa. Pada kupetisa. Munazoona church yakasvikiwa ichinamata. Panobuda kamusikana pakanoka dhomu Peter padhomu. Kamusikana kakauya akana kufunda. That's number 1. Kakanoreporta kuchechi kuti Peter wauya. Iwo vari kunamatira Peter. Kobva kwauya nyaya kuti Peter wabuda wapabhomu. Zvikaziva kunyepa Peter kunotinamati. Vanhu vanogona kunamatira situation yako. Painoita pacho vanogona futi kusazvitoda kuti zvaitwa. The same church. Tinamatire ndine mudumu muri kurwadza andisikudzwa zvakanaka. The same church inokunamatira iyoyo. Paunozodzoka kuti mudumu muya handisisina ba. Chimborambai muchinga mapiritsi acho chimbotedzerai vana doko. The same church iri kunamatira deliverance yaPeter. I ask myself, which church yanga iri kunamatira? Unogona kufunga kuti church muri kunamata zvakafanana. Church haina minamato iri specific no. Ine chayana. But kungonamata makabatana kunobatsira. Ende pazvinoitwa naMwari church inononoka kubelieve. Praise the Lord. Ndiyo inotaka futi makuhwa. Iwo chimbomira tinamate. Hakuna Peter ari padhoba. Iye Peter wako. Peter akaramba achinoka. Church iri busy kuramba ichinamatira Peter. Kana tatinamata Mwari wakatipa maanza wakoma ngatitarisi kuti ndiMwari wanopindura. Rumbidzwai Jehovha, Mwari wakanaka. Rumbidzwai. Daniel inoitika pari we. Daniel wanamata. Minamata ina kusika. Daniel wanamata zvikazviwe. Daniel. Kutsanya kwauramba uchita. Ndakasopindura munamato uyu kare. Pani pane wabati wePezhia wakabata Anzai. Inini Mwari pachangu inini. Ndakapindura Anzai kare. Zvimwe zvacho zvinoda faith. Kana ndati zvangu zvaita, wega church iri kuti zvichiri kusiyisa zvangu zvaita. Kana ndati wakakwana iwewe, wega ari panext pako ari kuona sezvisina kukwana zvakakwana. Kana ndati zvaita, iwewe believe in yourself zvangu zvaita. Kana zvanzi munhu ari panext pako akati sisawo vari kuti zvaitawo papi pacho, mbainini zvanzi zvangu zvaita inini. Pamusoro pazvose deliverance yaitwa. Manzwa anoshauri papa. Tinoda kuti church tirambe tichiziva. Mwari wane simba. Munozviziva. God has power. But wapedza wanoda put the whole armor of God. Muri vana vangu ndakakudai. Makatenda kusimba rangu. But after all, put the whole armor of God. Pachuno pena sunga ile chombani. Taura jediko. Taura jediko. Idirakana. Taura jediko. Taura jediko. Pane vanhu vanoda kutaura idi
kuda kutsondora vanhu indakabva ndamutaurira chokwadi chake ipapo handina kuzovoda kupesa ndakabva ndamuti chiko chokwadi chake ndakabva ndataura handina kumbobhenda ndikati chokwadi ndo chinondisunungura regai ndikutaurire the truth indeed sets free but the only truth is Jesus Christ. Saka kana takutaurira vanhu chokwadi ngatione kuti tataura Jesu here pachokwadi chedu yawa Jesu icho chokwadi. Ndoda kuverenga isi navandagara pasi hanzi pachiuno isai chokwadi panapa pabreast zazaine righteousness nekururama kunouya kubudikidza naJesu Kristu. Why righteousness ichiuya panapa? Mwari havaniba kuti pamwoyo papindwe nezviro zvisina basa. Pamwoyo mumwoyo papinde righteousness ngaiwa and having shod your feet with the preparation of gospel of peace. Muri kuparidza gospel repeace. Ndikasvika pamba kwandinere rugare. Pano vangavati vakapinda mukundobuda inyonga. Ngozani bakuru vangu vari pano, bakuru vanoziya waita nyonga ngwa. Peace to you. Above all, shield of faith. Munoziya shield inobatsirei kudzivirira. Wane kutenda havangopindwi nemapara. Amen. Ndavakabatisa kutenda kwavo. Hallelujah. Ngatibatise kutenda hama dzangu. Kuti pane zvese zvinouya tinoziva kuti naJesu tinovimba. Tiri mukundi nekupfurisa. Mukupedzisa zvinonzi put helmet of salvation. Chakaita kuti Goliath arove pahuma paonekwe padiki access naDavid inyaya yekuti akasino salvation. That's why pakaita izwi kusvika nekumudonedza pasi. If you believe that you are saved, pahuma pako wear a helmet of salvation. Yokuti kunyangwa vanokanda mapara vanoona kuti uyu mwana waMwari hapana pazvinenge. Patinoda kusvika munguva yekunamata takapfeka nhumbi dzekurwa nadzo. Yekupedzisira zvinonzi a sword of spirit, which is the word of God. Chinorwisa hama dzangu ishoko raMwari. Hatirwi nenyama neropa, tinorwa nemweya muchadenga. Chinorwisa isimba neshoko raMwari. Rekuti wakamira pango noti I am free, I am blessed. Ndinoroorwa ini, ndinoita company iri profitable ini. The word of God says I am fruitful. Zvisinei nekutukana nemunhu ari panetvi pako. Siyana namatete wakapfuma uroyi, siyana nanasekuru vari kutaurwa kuti vakadeketerera mashita. Iwewe use the word of God. This is the word of God that you can use as your sword. Kana tafunga kupinda mu battlefield, tinopinda neshoko raMwari. Ayo walaona matao taiona waruti nasira wabo create life etina matao let them be like taiona Taiona